mudzimai wangu anga ine tsika yekupota inini achindituka musoro uzere tsvina haufunge zvakawanda zvekuti nazvino izvozvizvi handisi kukwanisa kunyatsokunzwa kuzara. Kundituka saka ndaita saizvozvo ndingori munhu anga akashivirira zvese zvaiita izvozvo ndichingoti semunhu ndakamutadzira ndakaita sei ndakatora mudzimai. Zvakazoita manje takanetsana mumba ivana amai vese vari 2. Mudzimai wangu ambva ati aiwa ini ndine gonye randakapiwa patakaenda kumakuva paya. Saka ati ndakapiwa gonye. Ndikati ko gonye iwewe gonye rawakapiwa iri wainzi uriite sei? Waiziva iri parinopera? Tanetsana tichiramba tichinetsana saizvozvo. Ndobva vatenda kuti aiwa no inini shuwa ndakabata mushuwa. Saka wewe zvese zvozvazvizvo kuti zvinomboa zvokuzimba zvinonga zvichipedzerana. Saka dare rokuti iyo urikuti kudii izvozvi nomukadzi wako? Inini izvozvi zvinotaura kuti no kundisunga kwawakaita sekuti takati isusu chimbodzokera kumba kwenyu undoita kuti kudii ukuda mukadzi wako kana ndichada mukadzi varumeka kana tichitonga imafana kunge muchida kutaura zvinoda so siyai vatongi vasere nyaya nokuti kuita zvekuti hazvivake madzakomana ima musi vatongeka here tataura nomurume wemazinzo ari kuti haachada nezvinhu muna vana vangani? Ndine 5. Handi makamusunga musana haachabereka kwete ndambomusunga. Akasungwa nani? Handizive. Totsvaga kuti hamuchada mukadzi chii nogukuru here izvozvi hausi kugona kana kushanda kushanda nototoambo nauya kundirambira inyaya yekurasikanjira pane chimwe chakundirambira murume vane vava ndakavabereka kandiramba kana kunaenda tinzwananenge naye wakumwe chichiitika tinzwanani asati apedza kare vaniraya mama vabereki venyu vari kupi? Okay. Mama baba vari kupi? Baba vavo vamai vabereki vamai aya baba venyu vari kupi? Pari zvino wamati muona imbi kudani ndebaba yenu namai? Amai muzukuru wenyu ndebaba wenyu. Baba dambudziko riri pavana marinzwa kurinzwaka ya panodzi kana munhu asisada mukadzi haamanikidzwa asi nyaya yavari kurambirana dare richitarisaka inonzi nyaya yesidiki bhozi uyu haana waakabata chaichai kuti uyu ndiandisunga dai achitotitaurira nemawitness noumbowo hwese mukwasha wenyu asi ine chikonzero chokuti munhu mirai chimwana handiti waya kuno kudare vakundika kuzviita muri kumba tinofanira kukudza chokwadi chinokubatsira mangwana nditika nekuti pane dzimwe nyaya dzokuti munongogadzira mukicheni muchifunga kuti dzinobatsira dzisingabatsire nyaya yawaya naye panapa padareka ndiyo ngoda uchada mukadzi nomata kuti zvinhu zvakamira sei ndo maonero ataita nokuti iweweka hauna pawambopruvha kuti mukadzi uyu kana kuti mukadzi umwe wacho ndiye akakusunga unoziva sei pawakadzi2 kana pawakadzi3 kuti uyu pandarara nouyu maitiro andaita ndiyo anoratidza kuti ndasungwa neuyu madhara imi makakura kati
Hakuna zvakadaro ka. Asi nyaya iripo chete iwe vanongoti chete whether ndiani sunga kana kuti ndakasungwa nevawo asi uyu handichada. Anziza saka process ndewake ukuroora ndewasisada akuda wena saka process yokuti iwe kana wasisada mukadzi harizi dambudziko nekuti iwe ndiwe wakaroora handiti ka idare renge ida kukuonesa kuti reason chaichaiyawo kuti iwe yaurambira mukadzi hapana asi kuti hauchada chi mukadzi tapanzwisa good saka unogona kuita processing ichitaurwa kana une kuendera mberi changametu iwe mukadzi wakapora nini mukadzi wakapora akatanga urwadari takatanga tichangorora tukapinda vana 5 akadaro handisati ndambopore tuziva sei kuti ndapora ndakatangira musha mavo kurwara ndanzwa muchibvisa yezopedza uramba mukadzi next madaba una mari yachibvuko chikumbiro chandandinacho ndandine chikumbiro chokuti inini hapana kwandinoenda ndogara musha mangu mandikaririra vana vangu. Ndokupi mama? Kumvuru. Papurazi? Papurazi. Vana vako vanogara kupi? Ndikavasi. Mira imimi, iye ndege adudzi vanogara kupi? Vana vangu wapi? Vanogara kupi kana warambana nevavo? Ndogara navo. Kupi? Kunoku kwa mainini? Ikoko kumvuru ndogara navo. Kunoku kwa vakatoramba vakati naye chadawo zvevana kuno. Saka ndiye chigara navo kumvuru. Vane makore mangani vana? Vane akuita 18 kumaregrade 7 kumaregrade 4. Dari unoriziva zvati mutemo zvaunotaura here rinoti vana vese vanofanira kugara pana mai vavo kusvika 18 years dzakwana. Saka uyo ari grade diki diki uyu ungakwanisa mucheche wacho unokwanisa here kuti amai avagare nevana vavo kusvikira 18 years dzakwana. Because human rights idareka rineri haribota zvatafunga tinotedzera mutemo wekuti kana dai amai ava vakanzi vaenda kuhuman rights mambo vanofanira kubuda zvakanaka kuti vakati vana vanofanira kuchengetwa namai vavo vanochengeta pamvuru ipapo papurazi tatakawana munda tinzwane vachagara pamunda ipapo nevana vavo vana vanofanira kuenda navo kumusha kwavo mukadzi anoenda hake navo kwanisi kuenda nevana kumusha kwedu nekutanga amai vari kuti ivo vari kuda kukumbira kuti vanorarama nevana vavo vari ipapo because hapana kuvaona nevana vawandisa inyayoshakamire vana vasati varamba vanosangana mashoko akafana naye kuda lokupesana chimira kuti vachauya kunoka vanogona kugadzisana ndosaka kuno vanhu kuti ana atete nananhenga vanogona kuita sei vanogona kubudirira mwana wacho titi ndazo kuti ndinomudzimai wake karanangani ndamuchiedza dambudziko riripo nderokuti panoita nyaya vana vanogona kukura vachishupika vachitambura bhozo yakufedzera kupi kunaka handiti akufedzera kunaka handiti vana havachachengetera nhaka inonzi nhaka kana zvaya zvekare kare zviri nhaka ndeyekutonga vana usingapinde mumba bhozo ndozvikukonzesa kuti vanoona kuti pinda mumba straight mumukadzi wako guru wako iwewe vakutaurana nomukadzi wewe hazvichaenderana nomukadzi wako wakutomusema handiti but vana vakushuti uchiona kuti vana ivo vakazokura pamwe vanozoita vana vaticha kana kuita vakasiyana siyana handiti zvichaita zvakukuchengeta kana iye achabereka here vana 5 nemukadzi wena akauya
tofana kuudza chamari chokwadi unochadzingwa iwewe panaka pache papo yakasungwa chiuno. Right.